Vamwe pakusarudza madzimai avo vakasarudza vakatarisa kuti nyika ichati kudi. Nhasi uno ari kurwa hondo isingapere, hondo yezvipoko inopera nekuedza kwekunze. Ndini here nemukadzi wemuchechi. Right, zita rangu ndinonzi Mr. Favour, wani muimbi anopfeka bhutsu yepaIndia. Ndofunga masangana neni pamastreets panapo. Ndirikunzwa kufara kuti ndinoda kukuunzai nhoroondo yangu mamire azvakaita. Inini ndakapinda muindustry munomu mugore ra2015. Then vanhu vakazotanga kunyazoziva song inonzi Mukadzi Wemuchurch yandikaita namakingwazi. Ndokubva vazoziva yakatrenda inonzi Muzezuru yandikaimba nemuChina anonzi Yohani Gamba. Saka right now ndiri kukuzivisai kuti ndine imwe yandiri kuunza inonzi Mashuma yandakaita nemuIndian. Saka kana muchida kundibata munondiwana paFacebook page yakanzi Mr. Favour. Then Twitter handle Mr. Favour haiwaiwa. Instagram account Mr. Favour ZW. TikTok handle Mr. Favour Artist 3. Thank you.